mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazem Facebook Secrets and Confessions. Kana kuri kunziwo uri muJoburg kana muPretoria kana uchienda kuMasowe, you must go kuTrenza and listen kune imwe nyaya yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu hanzi muJoburg kune vamwe bishop avo vanoshandisa ropa remwana wavo. Zvakangooma hazvo vedu hanzi vane tsvimbo inodaidza vanhu kusowe ravo. So you need to go there and listen ku episode iyoyo yandakaposta kuTrenza yechishona. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Saka iye ainge achiti zvichaenda nepi? Ko ainge asingazvizivi here kuti ndinoteererawo maconfessions awa? Manje munge muchizomuudza kuti upfu hwaakaba uye zvekare neTV yangu yaakaba achazviona, achazvara TV uye zvekare achanodurura upfu. Achati pose paanenge achienda kutoilet kana akanzi anenge aita mukonde waro unenge uri mukonde wehupfu, ende ndikuzomuendera kun'anga. I'm telling you this. Mukomana She akauya akataura zvaakataura. Ndakazoita zvekutumidzirwa audio neimwe friend yangu, ndiye akanditumidzira audio akabva anditi, iwe inzwa nyaya iri kutaurwa apa, zvaanenge ari name hidden anenge ndiye ari kutaura, ndiye chete. Zvechokwadi mukoma, pandakazoteerera nyaya ndikabva ndaziva kuti uyu ndiye munhu wandakaunza mumba mangu ndichiti taike tichazofambidzana. Ndainge ndisingazivi kuti iye ainge akandishorawo, dai akangondibudira pachena, but anyway hazvina hazvo basa. Sezvo iye neni takasika bonde tose, zvazvakanakira ndezvekuti akashandisa towel. Tine ka face towel ako katakashandisa mushure mekunge tapedza kusika bonde. Sezvo iye akazongoenda, katowel aka mukomana She ndainge ndisati ndakawacha zvangu nanhasi uno ndichiri nako katowel ikako. Saka katowel aka ndiri kutoka chengeta ende ndikuda kuti ndinge ndichizokashandisa pandichaenda kumusha. Ndiye achaudza vamwe kuti kana wava nemurume waunenge uchifambidzana naye, kungomubudira pachena kana uine zvinenge zvisina kufadza pamurume waunenge uchifambidzana naye, zvinenge zvingori zvinhu zvinenge zvakanaka than kuti munhu unobva wachizomubira. Ndakatoona kutoti ihure renzara rinoswera richiba hupfu. What is hupfu muno muSouth Africa? Kana iyo TV yaainge achiganza nayo, what is a TV muno muSouth Africa? But sezvandakuudzai, achazvara TV uye zvekare achati kana achienda kutoilet achange achizoita tsvina huri hupfu hunenge huchibuda. Chazvakanakira ndechekuti inini ndine towel iro ratakashandisa. Ndichawana chete munhu achandibatsira. Anofungidzira kuti akangwara stereki, but ishiti yemunhu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu ameno. Kana muchiri kuirangarira imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu, I think ndakaiverenga kuchakafukidza, I think ndakaiverenga kuchakafukidza dzimba matenga, nyaya yevamwe vahanzvadzi avo vainge vachiti vakaba hupfu, vakabira umwe murume uyo wavakaenda kumba kwake for a sleep over. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mukoma, ndikuda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira panapa. Munge muchindiudzawo miono yenyu, mundiudzawo kuti zvinoita izvi here kana kuti kwete. So what happened mukoma ndezvekudai so: ndine umwe murume uyo wandainge ndichifambidzana naye. Murume uyu ainge achizviziva zvake kuti I am a married woman, saka tainge tichitowirirana tichitoti tiri murudo. All of a sudden akabva achizongoenda kuZimbabwe. Akaenda kuZimbabwe mukoma ndokubva achizotaura nehama dzangu in secret, inini ndisina kana zvandainge
ndichitomboziva kuti this is what he has been planning. Akaenda akabva achizonotaura nevabereki vangu, akabva achizovasiyira mari. Zvinoitika here kuti apa ndigere neumwe murume, vabereki vangu vobva vachizogamuchira mari, vakagamuchira mari mukomanashi yemaroro apa inini ndisipo, vasina kana kutombogara vakambotaurirana neni ndisina kumbobvuma. Saka right now munhu akadzoka ava kunoku ari kuti iye ndatova mukadzi wake. Nhai zvinoitawo here izvi? Please ndinokumbirawo help kubva kumhuri yeZimbabwe. Ndanga ndichingotiwo chikomba, ndainge ndichingoti chikomba changu, but munhu iye ava kutoenda kwava kunotaura nevabereki vangu kushandisa masimba ake ekuti iye ane mari kudarika maparents angu. Ava kuenda kusi kudherera here ikoko kwaakaita munhu uyu. I need advice kubva kumafollowers enyu. Wangu murume, vabereki vangu vakagara vakatotaura nechekare kuti havatombomudi ende havatombomufarire. The reason why inhau yekuti murume wangu haana mari, saka vanomushora ende vanoti iye akashoreka. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Let us try to speak with her in the comment section. Hanzi vabereki vavo vakatogamuchira mari yepfuma. Yo zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvakare ndine makore 51 years ekuberekwa. Zvinhu izvi zvakaitika mukoma apo pandainge ndichangobvawo mukuroorwa. Zvinhu izvi zvakaitika a very long time ago. Ndakaroorwawo ndichiri mwana mudiki, ndainge ndiine 17 years. Saka kuchechi kwedu varume vanotendedzwa kuita vakadzi, namba yevakadzi vavanenge vachida. Saka ndakabva ndachizoudzwa nevabereki vangu kuti kwainge kuine umwe murume uyo ainge akarotesewa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizoita mukadzi wake. Ndakabva ndachizobvuma mukoma because vabereki vangu vainge vasina mari. Amai vangu vakagara neni pasi vakabva vachizondiudza kuti kana ndainge ndichazoroorwa naye murume uyu, zvainge zvichizoreva izvo kuti kana hanzvadzi dzangu dzaikwanisa kuzoenderera mberiwo nechikoro, life yedu yaikwanisa kuzochinja. Ndo zvandainge ndichishoverawo izvozvo kuti vana vaamai vangu vange vachizokwanisa kuzovawo something in life. Saka ndakabva ndachizobvuma kuzoroorwa naye murume iyeye. Murume uyu ainge agara aine vakadzi vake 6. Inini ndokubva ndachizoita mukadzi wenumber 7. Nekuda kwekuti ndini ndainge ndiri mudiki, ndainge ndichidiwa, ainge ava kungogara ari kumba kwangu ende tainge tichigara pastendi pamwe chete. Umwe noumwe ainge aine 2 room dzake depending nekuti unenge uine vana vangani. Saka ainge ava kusada kubva kumba kwangu. Saka zvakazoitika mukoma ndezvekuti ndakazova munhu wekuti ndainge ndavengwa zvino nevamwe vakadzi. Nekufamba kwenguva mukomanashi, mukadzi mukuru akabva achizoshayika. Mushure mekunge mukadzi uyu mukuru vashayika, ndo pandakabva ndachizotanga kudanana nemwana wemurume wangu. Ndikasvika pakuzvara vana 3 vose avo vandakaita nefirst born yemurume wangu because iye ainge ari mukuru kwandiri ende kana kwanga kuri kunzi ndizvo chaizvo zvaifanira kuti zvinge zvichizoitika. Iye nekuda kwezera rake ndiye ainge atori zera rangu rekuti ndaikwanisa kuti uyu ndiye murume wangu anoita pazera randainge ndiri panguva yacho iyoyo. Saka vana vangu vose avo mukoma 3 vandakazozvara mushure mekunge ndazvara mwana umwe chete nemurume wangu. Vana ava havasi vana vemurume wangu, vasi vana vandakazvara nemwana wemurume wangu. Iye zvake akazoenda
kumhiri kwemakungwa nemhuri yake, but taigara tichingotaura. Akazofa zvake makore adarika awo. Shungu dzake dzainge dziri dzekuti nerimwe ramazuva tinge tichizogara pasi nevana vedu tobva tavaudza zvose zvakaitika. Zvino iko zvino nekuda kwekuti iye akazofa, ndisati ndakwanisa kugara pasi nevana kuti ndinge ndichivaudza kuti ndo zvakaitika. Vana vangu mukoma vanondirwadza mwoyo kuti havatozvizivi uyo wavanoti ndibaba vainge vari baba vavo havasi baba vavo asi ndisekuru vavo. Zvinoita here kuti ndinge ndichiudza vana zvinhu zvakadai, kana kuti idzi inyaya dzekuti ndinofanira kuti ndige ndichingonyarara, hadzisi nyaya dzekuti dzinofanira kuti dzinge dzichizotaurwa nezvadzo. Zvakaitikawo nekuda kwekuti ndainge ndichiri mwana mudiki ende ropa rangu rainge richimhanya-mhanya. Apo pandati murume aigara ari kumba kwangu, hakusi kunzi pane something special chandaiwana kubva kwaari murume. It is just that aingouyawo tongorara takagukuchirana nekuda kwekuti ainge achindida kwazvo because ndainge ndichiriwo wezera rechidiki, but musana wainge waparara. Musana wababa vaingotiwo kana vakangoitawo ka1 kana vaitawo vaita, vakasaita vanenge vasina kuita. Pavari baba chainge takagarira mari, kunyange vamwe vakadzi vose mukoma Nashi I'm sure kuti vainge vachitoita zvemaboyfriend because umwe neumwe ainge aine motikari yaainge akatengerwa, umwe neumwe ainge aine imba yaainge akatengerwa nemurume. So ndiyo secret yangu yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mama ava mucomment section. Hanzi paari murume uyu tainge takangogarira hedu mari because ainge ari munhu aiva nemari dzake, but ivo vanoti vanofungidzira kuti vamwe vana amai guru vavo vaita zvekare zvezvikomba nekuti hanzi musana wababa wainge waparara. Let us try to speak with him in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Nauya ndounza pano mukoma, pane mistake hombe yakaitika apo pandainge ndimbori maid. Mukoma Nashi, pano mumwe mwana wepamba pandakamboshanda. Mwana uyu akafa mushure mekunge amedza battery, but it was because of me. Zvakaitika mwana uyu mukoma Nashi ainge achiri mwana mudiki, aingoti chero chaanhonga obva atongokanda kumukanwa. Saka ndakati nerimwe zuva ndainge ndichitona hangu maNigerian because ndaiva ndine umwe mukomana wangu wandainge ndichidanana naye ainge aine internet cafe. Saka aiswera zvake achidownloada maNigerian movies. Aizoti usiku paya aibva achizouya nemaNigerian movies aya, then obva achizondipa USB ndobva ndatanga kuona. Mamwe acho ndaizomapedzisa mangwana. Saka ndainge ndine mamovie angu andainge ndichida kuona. Zvino ini mukoma ndiri munhu wekuti kana ndikangogara paTV ndikangotanga kungoona movie, mukoma Nashi ndinobva ndatobatwa nehope ndobva ndarara zvekuti movie 1 rinokwanisa kunditorera kana wiki, ndichingoti kana ndikaona kana 10 minutes ndobva ndatobatwa nehope ndobva ndatorara. Saka andipa USB iro rainge riine mamovie. Ndaiti masikati paya kana kuri kunzi ndikaita twumabasa twangu, mwana ndikaona sekunge anenge ava relaxed, ndaibva ndachizogara naye zvangu pasofa ndobva ndatanga hangu kuona mamovies. Saka zvakazoitika ipapo mukoma Nashi ndezvekuti ivo mama vake vakabva vachizosvika. Vakati vasvika kudaro, apa ndainge ndaswera ndichinetsekana nekuda kweremote. Saka ndakabvisa mabhatiri ndobva ndachizokanganwa rimwe bhatiri. Bhatiri iri rakazoita zvekupinda muedge resofa. Saka pavakandituma kumashops handina kunge ndakaziva kuti rimwe bhatiri rainge raita zvekupinda muedge mesofa. Mwana kwava kubva achizotora bhatiri riya ndokubva achizorikanda mumukanwa ndokubva rachizomudzipa. Sezvo zvinhu izvi zvakazoitika aina amai vake, hakuna kana akamboblema inini, vainge vachitongozviblema ivo kuti
havana kukwanisa kuti vange vachizviona kuti mwana ainge achitamba neremote. Ivo vanotofungidzira kuti maybe mwana akaita zvekutora mabhatiri kubva muremote. Ndo zvakaitikawo izvi mukoma kusvika pari nhasi zvinondibata. Dzimwe nguva ndinoti kana ndakarara kana usiku paya ndinoita sekunge ndinomunzwa mwana uyu achichema. Dzimwe nguva ndinokwanisa kungomurota. Pandinomuka ndinotoona kutoti pambedha panoita sekunge panenge paine mumvuri. Mwana uyu pose pandinomuona anenge akaita mumvuri like then obva anyangarika. Kusvika pari nhasi kudai mukoma handina mwana. So handizivi kuti dambudziko iri ndingati idambudziko riri kukonzereswa neizvozvo here zvakaitika kuti mwana uyu achizonofa. It was because of negligence yangu. Zvinhu zvatainge tichitoziva especially inini sezvo ndainge ndiri inini ndaiswera ndiinaye muswere wese wezuva kuti ainge ari mwana aingoti chero chaanhonga obva akanda mumukanwa. Saka ndinganzi pangaita reason here yekuti ndingatevererwa nemweya wake mwana uyu, kana kuti maybe vabereki vake vari kungosundidzira havo mhepo yemwana uyu kwandiri kungondikaurisa. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo vehama, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Vahanzvadzi vedu ava zvakangooma hazvo vedu we. Hei, pakaipa hanzi ndakaita negligence. Ndo inonzi negligence yamakaita iyi vahanzvadzi. Mwana uyu dai kwanga kuri kunzi you were doing your job, mwana angadai asina kumbogara akafa. Asi ngatitaurei navo mucomment section vahanzvadzi vedu. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndiri makore 25 years ekuberekwa. Ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai. Ndine vamwe baba avo vandiri kufambidzana navo, asi baba ava ndine zvakawanda zvandiri kusangana nazvo pose pandinorara navo. Baba ava mukomanashi vakashayikirwa nemudzimai wavo. Vanoti vakashayikirwa nemudzimai wavo mugore ra2017. Pandakasangana navo iro rino gore ndakafara pavakandiudza kuti kubva muna 2017 pakafa mudzimai wavo kusvika tichizonosangana vainge vasati vakambosangana nemunhukadzi zvekare pabonde, because vainge vachichema mudzimai wavo. Saka nyaya yakazoitika ndeyekuti after tabva mukusangana pabonde ndakanzwa kuseka rudzi kwangu kuchivava zvisingaite. Ndikati zvimwe kuda maybe ingori yeast infection. Ndakaenda kuchipatara ndikapiwa maantibiotics. Then patakazosangana zvekare mukomana she same problem. Ndo zvinoitika pose pandinosangana navo baba ava. Ende ndine dzimwe hope dzandinorota. Ndinotorota mukadzi wavo achiuya kwandiri achiti siyana nemurume wangu, kana uri kuda upenyu hwako siyana nemurume wangu. Saka handizivi kuti ndodii. Ndakatomuudza murume uyu kuti zverudo zvaramba. Saka iye ava kuti ngatingoramba tichingodanana, tinenge tichingodanana zvedu tisingarari tose, chekumhanyira hapana. Kusvika tazoenda kuZimbabwe, vari kuti kana tikaenda kuZimbabwe tinoenda kun'anga tiri tose, kana kuti nehama dzangu nehama dzavo. Hanzi pobva pachizoitwa dare rekuti ivo vange vachizoudzwa zvekuita. But ndiri kutya manje mukoma, handizivi kuti ndoramba ndichingofambidzana navo here baba ava. Vane mwoyo wakanaka. Ndichitaura nemi kudai vakatobva mukundipa mari, because ndakavakumbira mari ndikati pane zvandainge ndichida kuita kumba. Havana kumbondibvunza zvakawanda, vakangondipa mari vakabva vanditi mari. Saka vanondibatsira chaizvo, ende havasi munhu ari very bad. Ndini ndega muupenyu hwavo, asi handisi kuziva manje kuti ndoramba ndakashingirira here pavari kana kuti kwete. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Yo ya pakaipa but sei mukadzi wavo ari kumuka.
zvimwe kuda pane zvavakamuita mukadzi wavo zonosvika achizonofa. Asi let us try to assist our dear sister in the comment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.